Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: pandakapinda mumarriage, already murume uyu wandakapinda naye mumarriage iye ainge ari mudiki kwandiri, but dzimwe hama dzake dzakabva dzatadza kundigamuchira zvekuti by the time yandakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndakabva ndazviudza kuti panapa kunyange ndikatizira aiwa marriage yacho aimbolast. Iye murume wangu ainge achishanda muHarare, then ininiwo ndainge ndigere kweduwo kumusha, saka takangosanganawo by mistake, then ndokubva tangosika bonde. Mushure mekunge tasika bonde ndokubva ndafind out kuti ndainge ndabatira pamuviri. Apa murume wangu panguva yacho iyoyo ainge aenda kuJoni. Ndingangoti murume wangu ainge ava nemakore aenda kuJoni asingadzoki. Ndokubva ndaona kuti panapa ndikaramba ndakagara pano, then vanhu vanobva vazoona kuti ndava nepamuviri, zvobva zvazobuda pachena kuti ndanga ndichiita zvechihure. Yet zvinhu zvekuti ndakangozviitawo ka1 ndokubva ndatobondera. Ndakati ndataura nemurume uyu ainge andimitisa, even though ainge atori mukomana wechidiki, inini ndainge nditori munhu ainge atori mumarriage yake. Ndikabva ndamuudza kuti zviripo panapa ndezvekuti iwewe wandipa pamuviri, saka toita sei? Iye akabva ati there is no problem, chandiri kuda kuti iwewe unge uchiita ndechekuti iwewe chiuya kumba, then kana wauya kumba either vanhu vachakugamuchira kana kuti avakugamuchiri, inini handina basa nazvo nekuti ndinokuda. Ndikabva ndati it is fine. Ndokubva tazoronga date iro raaifanira kuti ange achiuya kuzotitora kwedu, then tobva tazoenda kwavo. So mukoma nekutya nekuziva kuti dzimwe hama dzake mushure mekunge andipa mafone numbers avana tete vainge vakandiudza kuti I am too old kuti ndinge ndichiroorwa nabhodhi wavo, then ndakabva ndaona kuti mukadzi akangwara kana achinopinda mumusha mekuti vanhu vanenge vasingamufarire anofanira kungogara atsvakawo zvinhu zvekuti zvinomusimbisawo kuitira kuti marriage yake inge ichizosimba. Apa mukoma, I am talking about a woman who was now desperate. Ndainge ndava desperate because already nhumbu yainge ichikura. Apa ndainge ndichigere mumusha mevanhu zvekuti vanhu vaikwanisa kuzozvinotisa kuti ndabatira pamuviri, saka ndainge ndichida kuita zvinhu zvekuti kana ndikaenda uko no returning back. Kwandinenge ndaenda ndinenge ndatoenda, ndaifanira kunodzika midzi ikoko. Saka mukoma ndakabva ndafamba. Ndakati ndafamba kudaro ndopandakabva ndati dhuu kufunga. Ndikabva ndati ndina tete vangu ava vainge vakamboita zveun'anga, but mushure mekunge vaita zveun'anga kudaro vakabva vazomboita nguva yekuti vainge vava kupenga vachinzi ameno zvinhu zvavo zvavainge vakabata ndo zvainge zvakavapengesa. Hanzi vainge vakazama kuti vainge vachinoenda kunowedzeredza masimba avo kuitira kuti vakwanise kubata macustomers mahombe anokwanisa kuvapa mari, saka vakabva vazopengeswa nezvinhu zvavo. Saka hama dzedu zhinji dzainge dzisingatombodi kuvashanyira vatete ava, including my father. Nyangwe baba vangu vainge vakatoti parufu rwangu handidi kumuona. Then inini mukoma ndopandakabva ndazofunga ndikati apa ndava kutomboenda kunotaura navatete ndione kuti vatete vanokwanisa kundibatsira here. Ndakabva ndazokwira bhazi mukoma before murume asati auya kuzonditora. Ndikabva ndazomboenda kuna vatete. Ndakati ndaenda kuna vatete ndakabva ndavaudza chokwadi changu chainge chiripo. Ndikabva ndati vatete, inini ndakangopfuririka, ndikabva ndaita chikomba sezvamunongoonawo kuti ndakagara mumusha mevanhu, but ndakangoitwa place holder. Murume kubva zvaakaenda kuJoni haana kana kumbodzoka, kutumira haatumiri. Saka inini semunhukadzi ndakazosvikawo pakutsvakawo munhu anondivaraidza ende anokwanisawo kundichengetera vana vangu. Saka ndo zviripo izvi vatete. Munhu uyu zvino iye andipa pamuviri kudaro akabva azoti ndinge ndichitaurawo navana tete hanzvadzi dzake. Zvino vatete vakazoti vaona kuti inini ndiri mukuru kwaari, vakabva vati hazviite kuti inini ndinge ndichizoita muroora wavo. Saka apa iye murume ari kuti ari kuda kuuya kuzonditora kuitira kuti ange achienda kunondi
vakandisiya kumusha kwavo. Saka ndiri kutya kuti kana ndikangoenda ikoko ndisina zvandinenge ndakabata, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosvika pakuvengwa zvekuti ndinozodzingwa. Ende once ndabva mumusha umu mandakaroorwa, zvinenge zvava kusaita kuti ndinge ndichizodzokamo zvekare once zvazozivikanwa kuti ndinenge ndakambonotizira somewhere else. Vatete vakabva vati painge pasina kana problem. Ivo vatete vakabva vazondiudza kuti vainge vaine zvinhu zvavo, zvinhu izvi vainge vachitsvaka munhu wekuti vangazvisiyira ani. Vakabva vati ndafara zvisingaiti mwana wehanzvadzi yangu, wandifungawo, nekuti tarira uone kuti vatete vako vachembera. Ende ivo vatete mukunotaura kwavo vainge vachiti izvo zvinhu zvavo ndo zvainge zvakabata mweya wavo wekufema. Vainge vachiti hanzi nguva yavo yavainge vakatarirwa naMwari yainge yakasodarika kudharadhara, asi zvinhu zvavo izvi sezvo vainge vasina kukwanisa kuwana munhu wekuti vanokwanisa kuzvisiyira, hanzi zvinhu zvavo ndo zvainge zvakabata mweya wavo wekufema. Saka ivo vainge vachiti nyama dzangu dzava kurwadza, saka ndava kuda kuzorora. Ivo vakabva vati kuti vange vachindibatsira vanofanira kuti vange vachindisiyira zvinhu zvavo. Semunhu ainge ari pasituation yekuti pano pandainge ndakamira painge pasiri right, ndakabva ndazobvuma mukoma. Saka zvinhu zvandakasiyirwa, ndakasiyirwa rimwe danda iri mukoma rinongoita kunge tsvimbo but rakangoita danda. So danda iri ndo randinoshandisa kana kuri kunzi ndikavhiringana nemunhu wandinenge ndavhiringana naye, kana munhu uyu akasandikumbira ruregerero, ndinobva ndazoshandisa danda iroro kuti ndinge ndichizomudzivisa kana kuri kunzi anofanira kuti ange achizosangana nezvinhu zvakanaka. Zvandinongoita ndezvekuti ndinongomuka usiku, then kana ndamuka usiku ndobva ndazobuda ndoenda pamba pake. Ndinongoenda ndobva ndangonosiya danda iri ndakangoriisa pamukova pake. Saka each and every time paanenge achibuda nekupinda, pose paanenge achijamba danda iri, then zvinenge zvichireva kuti iyewo anenge achijambana nemaropafadzo awo anenge achifanira kuti ange achizouya mulife make. Ndo zvarinoshanda danda iroro. Then ndakabva ndazopiwa zvekare rusero urwu mapirwo then rusero urwo rwandakapiwa ndakanzi wose zvekare wandinenge ndakonana naye, kana ndikaona kuti ndinenge ndisingade kuti ange achizotambura stereki, zvandinoita ndezvekuti ndinomutora ndobva ndamuisa murusero muya, then ndobva ndazotanga kumupepeta kuya kwandinenge ndichimuita. Zvinoreva kuti anenge achisangana nemamwe matambudziko ekuti iye anenge asingakwanisi kunzwisisa kuti zvii zvinenge zvichiitika mulife make. Izvi ndinowanzo kuzviita kuma vanhu vaya vanenge vakaroorana, avo vandinenge ndiine grudge navo. Zvandinongoita ndizvozvo zvekuti ndinovaisa murusero muya. Saka munoona paya kana kuri kunzi unenge uchipepeta zviya zvaunenge uchipepeta, then zvinhu zviya zvinenge zvichizangana zvichiita confusion. Saka ipapo pandinenge ndichipepeta couple iyo yandinenge ndakavengana nayo, whether muchechi, whether muraini, kana kuti amongst my relatives, vanotomboita season yekuti mumarriage mavo munoita imwe confusion yekuti kana vakasatosimba mukuzoda kuzononzwisisa kuti zvii zviri kuitika mumarriage mavo, vanhu vazhinji vakatosvika pakurambana nekuda kwekupepeta uko kwandinenge ndichiita. Asi rusero urwo haruna simba, nekuti pacho pandinenge ndamira kupepeta zvinoreva kuti vanhu vaya vanobva vazomboita peace mumarriage mavo, sezvo zviri zvinhu zvekuti zvinonetesa kuramba ungopepeta. Saka handikwanisi kuzozviita all the times, asi kune vamwe vanhu avo vandinenge ndakavenga mukoma ndinokwanisa kutoita kana almost throughout the night ndichingopepeta. Kana makamboona kuti kana munhu ari murelationship kana kuti mumarriage, vanhu munokwanisa kutukana throughout the night, zviya zvekuti manzwi enyu anosvika pakushoshoma apa muchingopopotedzana. Inini on my side, kana kuri kunzi ndinenge ndaisa mazita evanhu ivavo murusero imomo, ndinenge ndakatomirawo mukoma ndirimo mubedroom mangu ndichingopepeta non-stop. Ndinozoti paya kana ndaneta manje ndo pandinobva ndazogadzika zvangu rusero rwangu pasi, then kune vanhu vaya avo vandinenge ndichipepeta ndo paya
vanhu pavanozongoona kuti there is no need yekuti tirambe tichingotukana, asi vamwe mukoma vanotosvika pakutorovana nekuda kweconfusion iyo yandinenge ndichikonzeresa murelationship yavo kana kuti mumarriage mavo. Ndingangoti advice yangu mukoma yandingangopa vanhu ndeyekuti kana muri couple kana mukasvika pakutukana zvekuti kunotukana kwenyu munenge musinganzwisisi kuti why is it muri kutukana, kana mukaona sekunge umwe anenge ava kuda kupinza mashoko ekudharadhara kuitira kuti imwe nyaya inge ichipinda mudariro, what you do, zvandingangosuggesta ndezvekuti take your time, then moita breathe in breathe out. Kana mukangogara madaro, then simba riya remhepo iyo inenge yatumwa rinobva rapera, because mhepo iyi ndo mashandiro acho ainoita. Iyo inoshanda nekujajana paya paunenge uchiti iwewe ukazoti zvakati, iyo inenge ichikupfurirawo kuti uyu azoti zvakati nekuda kwekuti zvakati. In my case, ipapo ndipo pandinenge ndichipepeta ndichifuridzira kuitira kuti murambe muchingoparana chete. So mukoma, ndo zvimwe zvezvinhu izvozvo zvandakasiyirwa navatete vangu. Vatete vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizombogara pamba pavo kwemazuva mashoma nekuda kwekuti vakati imwe shamwari yavo yainge yakashanya, saka ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira shamwari yavo. Murume ndakabva ndazomudza kuti tinge tichizombopostpona, ende ndakabva ndamunyepera ndikabva ndati ndaenda kwavatete, ndichifambira kwavatete ndainge ndakaenda kunorayirwa. Iye paakanzwawo kuti mukadzi wake waainge achida kuwana ainge akaenda kwavatete kunorayirwa, zvekare ndainge ndakamuudza kuti ndichifambira kuenda kwavatete pane zvimwe zvinhu zvandainge ndichida kugadzirisa, like kudziisa muviri wangu ndichitira kuti ndinge ndichizomufadzawo pabonde. Ndakabva ndaona kuti munhurume anonyatsokunzwa kuti zenze rake rinomuka kana ukamuudza kuti ndamboenda kunorayirwa kuitira kuti ndisazokunetsa kana wandiroora murume wangu. Izvo kwani mukoma, ndainge ndichitotemererwa nyora dzeuroyi, because uyo wacho ainge ashanya, uyo ainge achinzi ndiye shamwari yavatete vangu, ndiye ainge atori zimbuya revaroyi kumaeria kwavo ikoko kwavainge vachigara vatete vangu ava. Saka zimbuya riya rakazoti rauya mukoma, ndo rakazondiisa nyora dzekupedzisira, idzo nyora dzaunotemererwa kekupedzisira. Kunyangwe hama yako kana ikakutemerera nyora dzeuroyi, asi zimbuya ndo rinofanira kuti ringe richizouya kuzokutemerera nyora dzekupedzisira. Saka ndakazoti ndatemererwa nyora dziya dzekupedzisira, ndikabva ndazopiwawo maduties angu mamwe andisingakwanise kudiscussa nezvawo. Ndikabva ndazoudzwa kuti position yacho muclub macho inenge iri position yakaita sei, then ndakabva ndazonzi inini ndichange ndichizotora position iyo yainge iri position yavatete vangu. Zvadaro mukoma, vatete vakabva vazondipa zvekare mimwe mishonga iyi mishonga yekuti ndinge ndichizonopfuwira. Mishonga iyi yavakandipa yainge iri mishonga yekuti ndinge ndichizoenda kunopfuwira dzinza rose. Ndakati ndapiwa mishonga iya, haiwa ndainge ndakarongeka mukoma, kabhasiketi kangu kainge kakarongeka neuroyi. Mind my language mukoma nashi. Ndakazodzokera mumusha umo mandainge ndakawanikwa, sezvandainge ndakadzidziswa navatete vangu. Vainge vakanditi kana ndazosvika mumusha imomo umo mandainge ndakawanikwa, umo mandainge ndichida kubuda, ndainge ndakanzi ndinofanira kusiya ndasurira mumusha imomo umo mandainge ndakawanikwa, kuitira kuti mhepo iyo yandinenge ndasiya inge ichizova mhepo inozokokoredza mweya imwe yakashata, mweya yeurombe, mweya yengozi yakangosiyana. Ndo zvandakadzidziswa navatete vangu. Saka zvandakaita mukoma nashe ndezvekuti ndezvekuti zuva iro randainge ndava kuda kusiya marriage iyi, ndakabva ndazobuda uri usiku. Apa handina kubuda muri mumweya, but ndakabuda munyama, then ndokubva ndazomira panze. Ndakati ndamira panze kudaro mukoma, ndokubva ndanyatsokunomira pakati pechivanze. Soon after munhu
wose arara. Apa ndainge ndakashama ndisina kana chandainge ndakapfeka. Kabva ndazokotama zvekuti chiuno changu chainge chakatarira kukicheni, then ndokubva ndazoburitsa mweya. Ndakati ndaburitsa mweya mukoma, ndokubva ndapfugama ndikabva ndatanga kuombera ndichinamata ndichikumbira kuti mweya yose yerima, mweya yose yakashata inge ichizouya kuzogara mumusha umo mandainge ndava kuda kubuda. Ndakataura inini ndichiti ndakugadzirirai nzvimbo yekuti munge muchizogara. Musha uno unofanira kuzosvika pakuzoita dongo. Vana vose vachazvarwa mumusha muno vanofanira kuti vange vachizongodzungaira nenyika. Ndikabva ndati mumusha muno hamufaniri kuti munge muchizoita zuva rekuti vanhu vanopembera. Mumusha muno munofanira kungogara makangochemwa. Mumusha muno hamufaniri kuzowana musikana anoroorwa. Vana vose vemudzinza ndikabva ndati vana vose vemudzinza muno vanofanira kuti vange vachizongomitiswa. Kushaye kana ani zvake anozochemberera mumarriage. Zvekare kana vari vanakomana vanofanira kungogara vari mumajeri. Upenyu hwavo vanofanira kungorarama vari mumajeri. Apa ndichitaura mukoma, I was even including vana avo vandakazvara. Vatete vangu vakandiudza kuti painge pasina option, asi vana vangu vaifanirawo kuti vange vachizongoenda under the same case iyo yandakasiya ndaisa mumusha omo. Ende vana vangu mukoma ndinotoona kuti case iyoyo inotovateverera. Asi zvose izvi mukoma ndainge ndichizviita nekuda kwekuti vatete vangu vainge vandisiyira zvinhu zvavo. Ndakati ndapedza kudaro mukoma ndokubva ndaombera, ndikabva ndasimuka zvangu ndikabva ndazotora ivhu reapo pandainge ndakapfugama. Ivhu iroro mukoma ndichiri naro kuti kesi iyi inge ichizosunungurwa mukoma. Hunge ivhu iri randakanokora randiinaro razonodzorerwa mumusha umu, ndo kuti kesi iyoyo inge ichizosunungurwa. And I doubt kuti zvinhu zvakadaro zvinokwanisa kuzoitika. Ndakati ndapedza kudaro mukoma ndokubva ndazoenda zvangu umo mumusha mandigere. Ndakati ndasvika mumusha umo mukoma nekukasika, even though ndainge ndaona kuti vanhu vainge vasina kundifarira, ndikabva ndakasika zvangu ndokubva ndadira zvangu mishonga yangu. Ndakatodira mishonga mukoma, vanhu vakatarira because pazvakanzi muroora ngaabike vanhu vainge vagere zvavo mukicheni. Inini mukoma ndakangovadzimaidza, so ndavadzimaidza kudaro vose vasingakwanise kuona kuti chii chainge chichiitika. Inini ndikabva ndatodira zvangu mushonga wangu. Ndakapfuhwira munhu wose mukoma, kubva kuna vatezvara kusvika kuchizukuru chidiki. Inini mukoma mumusha umu ndini ndinotoitwa zimbuya. Wose anenge aine maproblems awo aanenge asangana nawo anotouya kwandiri. Zvose nevakuwasha mukoma vanotouya kwandiri kuti ndinge ndichivabatsira. Kana paine mamarriages anenge ava kuita sekunge anenge ava kuda kuputsika, vanotodependa pandiri. Ende chavasingazivi ndechekuti sometimes ndinenge ndatopepeta zvangu ndichingoitira kuti vatete vange vachimbotswinywa mbichana, vamborohwa mbichana nemukuwasha. Ndechavasingazivi ndechekuti inini ndini honzeri inotokonzeresa mamwe maproblems avo avanozosangana navo mumamarriages avo. Dzimwe nguva ndinotozviudza kuti vatete imimi munofanira kumborohwa mhani nemurume. Ende hapazopere kana mazuva unotoona vatete vachindifonera vachichema. Zvinenge zvisinei nekuti vatete ava vanenge vari kuBotswana kana kuSouth Africa. Ikoko kwavanenge vari vanotombokachwa mbichana nemurume kana ndazvifunga. Ende vose vanouya vachimhangara kwandiri. Kana vamhangara zvavo, inini ndinobva ndazosunungura apo pandinenge ndakasunga zvangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu muroora uyu. Hanzi ndo zvandinoita izvo, zvekare ndo zvandakasiya ndakaita mumusha umo mandainge ndakawanikwa. Apologies neshoko iro randashandisa. Ndinokumbira kuti mundibatsirewo mucomment section kuti shoko randanga ndichifanira kushandisa nderipi instead of shoko iro randazoshandisa. Asi zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi paya pamunoona muchikavana mumamarriages, hanzi pane mhepo inenge yakatokutarisai inenge ichikonzeresa izvozvo. Saka hanzi
vanhu vakangwara, you must sit down, then you start thinking muona kuti zvinhu zvatiri kuita izvi, why is it tiri kutukana over a small issue. Kana mukangotukana over a small issue, zivai kuti imhembo inongoramba ichingokupfurirai zvekuti munge muchitaura, and the more yamunenge muchitaura izvo zvaunenge uchifunga, zvaunenge wapfurirwa nemhepo iyoyo, the more yamunoramba muchingonetsana. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.